streets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda kuti ndisvitse kwamuri immoza kuti zvinhu zvinenge zvichitora nzvimbo musanyanya usaririra. Ini chandisingadi vazukuru vangu inyaya yekuti Saint family isaririre. Aiwa izvozvo ndakati bodo asi chekutanga uri munyowani watanga utoonawo nhasi. Aiwa tinotenda nekuwanikwa uri unouyawo panapa. Ndichikurudzira kuti musubscribe anditi mukasubscribe moisawo notification bell kuita kuti every time patinouploada mavideos patinounza nyaya dzichipisa you will be notified. Ndichitoti zviri kudii makadii vana veZimbabwe vana vevhu kwese kwamuri. Aiwa tinotenda miri ikoko kwamuri. Aiwa kwamuri kutibata. Aiwa tinokutendai nebasa guru ramuri kuita rekutitsigira nevari muno muZimbabwe. Aiwa tinokutendai. Mukandoonawo murodhi vazukuru vangu vanondikwazisa vamwe vachikumbira maselfie. Aiwa zvakanaka izvozvo zvakatikosherawo nesu anditi thank you so much kune vese vakatikumbira maselfie nevese vakatikwazisa mumigwagwa. God bless you so much. Right vazukuru, nyaya ndauya nayo inyaya yedog family iyo inotungamirirwa neanonzi Queen Tatelicious. Uyo murume ainzi iye Tatenda Karigambe anogara kuSweden, muchinda akazodecida kunge ari anodamburwa nhengo kuti azova ave mudzimai kureva kuti she is a transgender woman and kureva kuti akatransfer kubva kune imwe gender achienda kugender yechinhukadzi. So Tatenda Senzo Karigambe, ameno vamwe vakambomuti anonzi Senzo, vamwe vakati anonzani. So Tatenda Karigambe anozikanwa zvakanyanya nokunzi Queen Tatelicious. Sekuziva kwenyu kuti akadzingwa pamba paye paigara kuSweden anditi so iye zvino ari kugara muhotera. So muhotera akabvumidziwa kuti angari anotora imbwa dzake achizogara nadzo muhotel. Aiwa tichiti aiwa makorokoto kudog family nekuti wari Queen Tatelicious yakanga iri yekuti imbwa dzake dzaigona kutorwa zvachesa naBruce Chami naMande anditi so takaona Bruce nezuro yakadzoka kureva kuti yave namai vayona dog mom anova iye Queen Tatelicious achitaura zvakare achiti mangwana ndichanotora Chaminuka naMandela. Aiwa kuna Queen Tatelicious vanomfollow anonatsonzwisa kuti imbwa dzake anodzida sevanhu, anoti ndo family yake anditi anodzida kupfuura vanhu, actually so Queen Tatelicious anototaura kuti pafamily yake dzichanyaradzwa mwanakomana wake ngana wamashumba uko kuti Bruce Chaminuka naMandela kuti iye vari 5 ndo vakamukoshera mulife make. Ameno munozona sei vazukuru kudog family tichiti makorokoto embwa dzenyu dzakudzoka ko vavengi muri kuti wokudini ndo chandandouya zokuzivisa izvo riri kuitika kuitira musanyanyosare. Iye Queen wachona ari kutaura zvona ari kubva kucity kwaanga achigara achienda to the capital city of Sweden. Achange achibva uko achimuvha kuenda anenge achikuupdate yasi. Ndo zvandandouya zokuzivisa izvo riri kuitika mumastreet esocial media kuitira kuti musasaririre from Uncle Sandy, only Zimbabwe uncle. Much love.